chandinga kuitira ndichigere kubviswa pauri chobata chikura kumbiya chauda kuitirwa ndichigere kubviswa pauri. Eri akati ndipei migove miviri yemweya wenyu. Akati wakupira chinhu chinogozha asi kana ukandiona ndichibviswa pauri uchaitirwa izvozvo. Asi kana usingandioni haungaitirwe izvozvo. Zvino vakati vachifamba vachingotaurirana havo, ngoro yomoto namabhiza omoto zvikasvika zvikavaparadzanisa ivo vaviri. Eri akakwira kudenga nechamupupuri. Erisha akazviona akadanidzira achiti baba vangu baba vangu. Ngoro yaIsraeri navatasvi vayo vamabhiza akasazomuonazve akabata nguo dzake akadzibvarana pakati akanhonga jazi raEriya rakanga rava kwaari. Akadzoka akamira pamhenderekedzo yaJorodhani akatora jazi raEriya rakanga rawira kwaari akarova mvura akati Jehovha Mwari waEriya ari kupiko. Zvino akati arova mvura ikaparadzaniswa nepakati. Erisha akayakuza. Zvino vanakomana vaprofita vakanga vari paJeriko vakatarisana naye vakati vachimuona vakati mweya waEriya wagara pamusoro paErisha. Mweya waEriya wagara pamusoro paErisha. Ndo nhaweka kuti ndibate neni masikati anasi kochindwa chidiki ndobva ndatoita baba tosati chinama tosati tichiriwa mapuraya ndokachizo decrease anoisa baba right. Pataverenga Elijah anosvika pamagumo ekushumira kwake. Asvika pamagumo ekushumira kwake Mwari vanotaura kwaari zvikanzi usati waenda kuti uzodze varume vatatu. Zodza Elisha kuti atore chinzvimbo chako, zodza Jehu kuti aite mambo waIsraeri, zodza Hezeki kuti aite mambo wavaZion. Achidaro hanzi Elijah anoenda kunoisa manto yake pana Elisha, otengwa naElisha. Elisha akufamba naElijah achifamba ese. Elijah achiita minana, Elisha achitenda kumashure, Elisha achishumira Elijah. Vosvika nguva yekuti yazokwana yekuti Elijah achienda. Nguva yakwana yekuti Elijah achienda. Bhaibheri rinoti hanzi Elijah anotaura kuna Elisha kuti iwe sara pano, Mwari vanotuka kuBheteri. Iwe chisara pano nekuti Mwari vanotuka kuBheteri. Apa Elijah ada kutosiya Elisha kuti asare iye aende kunotowana Mwari. But Elisha waizviziva kuti bambo iyi andoenda chete hatichamuoni futi. Saka paanonzi sara pano, Elisha anoramba. Zvikanzi ndinopika nemweya wenyu unorarama, nemweya waJehovha unorarama, kuti tichaenda tese. Hanzi vanobva vanoenda vese paBheteri. Vasvika paBheteri vanosvika paine vanakomana vaprofita vanga varipo. Zvikanzi vachisvika vanoprofita kuna Elisha. Zvikanzi moziva here kuti Ishe vakatodzwa pauri nhasi. Kana nditozviziva ndosikati atinama. Hanzi Elisha asvika paBheteri. Elijah anotaura zvaakari kuti sara pano, Mwari vanotuma kuJeriko. Elisha anoramba kuti andisara, tiri kuenda tese. Vanoenda vese vanosvika paJeriko. PaJeriko paine vaprofita zvakare. Vanoprofita zvakare kuti unoziva here kuti Ishe wako ari kuzotorwa kubva pauri nhasi. Anozviziva nyara yekukuizia ndosaka ndakati nani. Asvika paJeriko hanzi Elijah akuti mira panapa. Ngazi yangu Jordani. Namani. Ngazi yakati andizokusiyai. Anakusiyai muchida kuya kuBheteri. Anakusiyai muchida kuya kuJeriko. Handisi kuzokusiyai muchida kuya kuJordani. Bhaibheri rinobva rati vaviri vanoyambuka vari vese. Vayambuka vari vese
Bible roti hanzi ndo parozwa machokwadi mandidzwa indavo ine. Chindikumbira chaunoda kuti ndikuitire ndisati ndaenda. Hanzi Elisha unotaura akati I want a double portion of your anointing. I want a double portion of your anointing. Tikati wakumbira chinhu chakaoma asi ukandiona ndichienda 2020 is our year of double portion. Oh, yeah. Yes. Praise the Lord. Yes. But because Yes. Because I want a double portion. A double portion of your spirit. I know the double portion of your Spirit. Of your spirit. In other words, kamufunctioning kamunoita pamweya. Kamuprofitire kamunoita. Kamuitire kamunoita muchishandiswa namari. I want something like that times 2. Double portion. Inobva Old Testament. Nekuti double portion chikamu chaipirwa dangwe. Vana baba vaiti vasati vafa kana aine vana vairi aitora nhaka yake voipatsanura kuita 3 aine vanakomana vairi 2 zvaienda kuna dangwe 1 toenda kuno chipiri kana aine vana 4 aipatsanura nhaka yake into 5 parts 2 zoenda kune dangwe. Deuteronomy chapter 1, verse 15, chapter 17. Deuteronomy chapter 1. I want you to know that the double portion is the right of the firstborn. So the moment you are operating under a double portion anointing, you have the right of the firstborn. Amen. And somebody. Praise the Lord. Deuteronomy chapter 1, verse 15, verse 17. Yes. Kana murume achinga ane vakadzi vaviri mumwe unodikanwa nomumwe unoverwa vakamuberekera vana kana dangwe riri ranovengwa hakuna kana basi haafani kuchinja masystem nekuti uda mai vadiki kupinda mai vahombe dangwe idangwe wega rakabarwa nemukadzi wausingadi dangwe zvikaina. Yes. Iye ari mwanakomana wedangwe chairo amupe migove miviri yezvese zvaainazvo nokuti ndowekutanga wesimba rake ndo anofanirwa neudangwe. Now the reason why mwana baba vainzi dangwe rinokuonwa navanhu is because dangwe ndo raizotora zita nechinzvimbo chababa. Saka kana achizotora zita nechinzvimbo chababa haachafani kufanana nevamweni ava. Saka
achivapi zvakafanana nekuti uyu achatora zita nechigaro chababa. Saka unopiwa times 2 zvapiwa vanhu because he has more responsibility that is coming to him. Because he has more capacity that will be required of him. Because he has more expectations that will be required of him. Because he has a better position that will be required of him. So he's going to receive a double. Zvakapiwa vanhu nekuti achafana kugara pachinzvimbo chababa, achafana kutaura sababa, achafana kuremekedzwa sababa. Saka aremekedzwi nababa kana tiite zvakafanana, ngaaite zvakawanda kuti kana akataura aonekwe sababa, kuti kana akagara aremekedzwe sababa. Kuti gore rino is the year of your double portion. Because God is going to give you more responsibility. Because God is going to give you more expectations. Hausi kuzofana nevaunoshanda navo. You are going to get a double portion. Paunobva hausi kuzofanana. Nekuti unenge uine zvikamu zviri zveropafadzo. Paunenge ari kuzoporesa vanhu. Zvako kuna zvikamu zviri. Paunenge ari kuzosimbisa vanhu. Zvako kuna zvikamu zviri. Hauna kundidzwa. Paunenge ari kuzopa business. Zvako kuna zvikamu zviri. Paunenge ari kuzochengetedza vanhu. Zvako kuna times 2. Lift up and say, my year. Of the double portion. Gore rino hausi kuzotenderwa kuenzaniswa navamwe. Gore rino nyange mukasangana muri 5. Of the 5 you are going to be the one with the double. You are going to be the one with the double. I stand under the unction of heaven. Under an apostolic anointing. And I declare and I declare. There is another energy change. If I will shine, you shall receive double. If I will die, you shall receive the double. If I will die, you shall receive the double. Polelina hausi kuzofanya mazako. Hausi kuzofanya shamani zako. Hausi kuzofanya wakitani wako. Kama wakabia kuja hili. Someone is about to receive the double. The double. Shall we say, my year of the double portion? My year of the double portion. Munosiva here kuti Elisha ndiye wakakanzina Mwari ndiye achatora chinzvimbo chaElijah. But haana kuda kungotora chinzvimbo. Hanzi chinzvimbo chenu ndiite times 2. So wataura zvakaoma. Watikumbira zvakaoma. The double portion is that. That means if God was supposed to bless you today, He is going to bless you double. He is going to promote you today. Kana zvakuya zvakataurwa naMwari. Zvino zvakapetwa kabiri. Kana vakuya business. Zvino zvakapetwa kabiri. Kana vakuya ropafadzo. Zvino zvakapetwa kabiri. It shall come double. Lift up your head and say double. Portion. There's going to be a double portion in your finances. I receive. A double portion in your health. I receive. A double portion in your life. I receive. Your prayers will receive a double portion. I receive. Your spiritual life will receive a double portion increase. I receive. In the mighty name of Jesus. I receive. That's this year. This year is my year. Is my year of the double portion. This year, I'm going to receive double blessings. I'm going to receive double blessings. Double favor. Double increase. Double elevation. Double spiritual gifts. Double fire.
Jesus. Yes. I receive. Yes. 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 Abraham was going to be blessed. Yes. Not to bless, he was going to be blessed. Bless When you. Abraham can speak about Oh yes. He was already guaranteed of the prophetic office. It was guaranteed because my father Elijah, but not to Elisha. Yes. Saka zokuti Elisha, why is the question to Elijah was already a guarantee. Yeah. But Elisha wanted that people to take over the position. He wanted an overdraft. He wanted it to be multiplied times 2. Yes. If you read the Bible very carefully, you will come to find that in Nana against Elijah. Elisha was not times 2. Yes. Huh? Yes. There is a level of respect about people Elijah. People Elijah. Because who I can be something. I don't only want what has been spoken, what has been guaranteed. I want it times 2. You are going to be received. I want it double. When my blessing comes, I want it double. When my prosperity comes, I want it double. When my elevation comes, I want it double. Is going to come in a double. Because Elisha put a double portion of your spirit. So when I say this year is a double portion, is the double portion, I left a blank space. They put it double portion of double portion of your Spirit. and also double portion of
This is my year of the double portion. Lift up and say thank you. Thank you, Jesus.